As you can see, I'm in the middle of a forest, but if you check that side, not but this pool may look boring, but in reality, few meters away from the pool, Dhafu. I traveled from Harare to Masvingo to make this video. This guy gave us some short lessons on gun aiming, and on my first attempt, I Whoa! Nice. Commander of Afghanistan. Yeah. So now he's aiming for the prawn bottle. Let's see. Whoa! Whoa! Wonderful. After some successful attempts, I started to feel like I'm Spider-Man. Commander of Afghanistan. So this is so these guys are just back from their boat cruise. Now saying Sango Paghetto. When was it? When is it? I'm looking at and this one. Apa Johnny Shamisa, Vanessa Kutono on this year, where's this term? What was your face? Just say get some on it. Masara Masvingo sharp. Wezhira unakirwa nevana. Asakana nzino nganyama. Ngapiwa nyama kumasvingo. Tikukupa nyama. Wazi ndewedu. Ndio anotinakisa. Subscribe to Hasta TV. Ama japreza kaipa boy. Japreza do imwe reason yetot kunokunakidza kusango. Unaona? Without japreza ka hapana zvatingetichita. Saka japreza play a role. Unemziyo weko mwanawe. Did you know monkeys can also flip? That's why I went to Great Zimbabwe to challenge them. So right now I'm climbing the Great Zimbabwean mountain. Tudonorera sama kumsoro. Distance inofamba kana wauya Great Zimbabwe yangofana nemunhu anoenda kutown netsoka. Town from my home is about 10 kilometers. Kukiitika ndezvoti ndaona vanhu panapa vari kuswima. Apa inini ndasiya swimming trunk padheni. Saka ndakungopinda hangu nependi kuswimming pool. Hazvibudi. Uyaramba. Aiwa ndine shoti mukatroita. Short. Bo, saka ndauya ndakapfeka shoti nhasi. Zvozomakisa kana ndakaonekwa ndichibvisa hembe. Ndionekwa kuti shoti randakapfeka mukati izvozvi ndo randoda kupinda naro mupool. Vanhu vanozondiseka kuti handina swimming trunk. Saka ndichachinjira apa. Ayo, imi muri maview angu. Saka munokwanisa kuonei. Because imi muri maview angu. My life is your entertainment. Yo! Why right there, run up here. Oyo! Oyo! I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go. I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want Give me, I saw waterproof. I saw waterproof. Usadire mvura. Ayo man, I saw waterproof. Man, iPhone yangu yafa. Yafa. Yafi na. Yo, ji camera.
Panodira mvura. Tafe. Yangu yazoita. Yazoita. Izvo zvinhu chiri kunzaona wachiri kuita noise. Nina hangu ndanda kuswima mutabhu mangu. Because vanhu vanga vachideuraya foni yangu. Mama wangu anogara vachindira kupambura mberi. Saka hasa I'm so lucky. Soka kuno. What's the point in us if I never know? Kuri kumakating, this was going to be Bumblebee. I'm tired. Vaita lucky because nhasi ndakaguta. Honai, pane madringa rapo. Saka madringa rapo kai. Kwangonzi unongotora wada izvezvi. Apa izvezvi ndakagutisa. Asi mazimvura ndakamwisa mupune zuro. This is what the place was looking like yesterday. This is now. Nhasi ndazoshaya hangu chiredzo but ndakadauredza hove ndini. Jamu rese rinderangu ndiri wani nhasi. Saka panapa ndodambotsvaga side danobvunza kana pane vanhu vane zviredzo. Dambobata zibrim. Zikariba brim. Kuna kwakusi kukariba. Hipo grim. Brim. Ndakakamira kukunai. Onaya mana. I want to go there, but the gates are there. Sai mofungo ningaita sei panapa. Todangoenda apo chete. Ende mizva munongoziya ina handina patience. Saka mirato. As you saw me when the video started saying that this place is located in the middle of a forest, I'll give it an 8 out of 10. And I realized that kana vanhu vakazara, this place is fantastic. And I was also happy to see a lot of people who watch my videos. What also amazed me is the exterior designs of the houses. It was giving great Zimbabwe. And lastly, my advice from my 2 cents that I can give to anyone watching this video is never let anyone make you feel like you are not enough. Be happy with what you have. And futi unogona kunza unge zvisiri kufamba, but don't worry, God is watching. Tichasvika patoda kusvika. Tichasvika here, muri kutinzwa here, munamato wakasvika here wedisusu. Pakachanga gore 10 days ekufasta isusu. Now Jesus take the wheel.